Right, tinokuchingamidzai imi vatsigiri Chibanda Media. Mukomana wamakatarisana naye anonzi Director Taps. Pano ndiri pa ofisi kana kuti pa surgery kana kuti padare pa gogo gona revaroi. Ndizvo handiti? Nyaya yandanyanya kufambira pano veruzhinji vanobvunza kuti tinongoona mavidhiyo achimotenderera ana chiremba atina here wani angatiudzawo pamusoro penhau dzematare kana kuti pamusoro penhau dzepasi chigare kuti zvaifambiswa sei. Nhasi tichava nemubvunzo pano nagogo gona varoi. Zvakanaka kuti mugarire pedyo muchibatsirikana uye muchidzidza muchinzwisisa kuti chii chinombonzi chiremba, chii chinombonzi bute, chii chinonzi mudzimu. Chichabvunza zvinhu zvakawandisa. Chekutanga nichatanga upa zviziviso vamunoona vachibuda pano pachivhitivhiti. Isu hatina umbowo uzere kuti titi vanobatsira zvechokwadi kana kuti zvenhema, nekuti veruzhinji vanozotanga kufona vachipopota, makazondiendesera kwakati, makazondiendesera kwakati ndikabirwa mari. Isusu pano seChibanda Media tingoripo pakuparura nawo pakutsvaga dzidziso kuna chiremba, kune mapasta, kune zvaitika kwakati kuti tikupei imimi muone chivhitivhiti. Gogo makadi ndiripo wakadi musukuru makadi woruzhinji rweZimbabwe. Nofara muchatisumudzei izwi zvishoma shoma. Chekutanga gogo ndoda kuti muzive kuti muri kubuda pa TV live. Nyika yese iri kukuonai. Mvunzo wangu wekutanga sekutaura kwandamboita ndichisvika pano paya kuti ndichakumbira nguva nemi timbowana dzidziso kuruzhinji rwenyika isiri yeZimbabwe chete asi pasi rese. Vazhinji vanobvunza kuti chii chinombonzi matare, chii chinombonzi mudzimu kana kuti svikiro, uye chiwanu chinotangira kupi gogo? Zvakanaka musukuru wangu. Nzira dzinosenzeswa nevazhinji kana kuti neruzhinji rwemazuva ano, vamwe nevamwe vane chitendo chavo chavari kutenda. Dzimu vamweni vari kuita rekutsvagira, vamweni ririko zvedi, rimweni hakuna chinhu chinonzi dzimu. Kune vakusenzesa ruzivo kana kuti yatingati experience yekuti ini ndakambokura nasekuru vaishandira mumatare. Achiona zvaiita sekuru, akutora ruzivo rwuya ochirwuita rwake. Alright. Akurwusenzesa asi pasina dzimu. Chinonzi dzimu chii? Dzimu munhu akaparara kare kare. Alright. Aimbovawo nedzimu achishandira mumusha. Dzimu rinomudzwa, rouya rogara paropa rarinogara. Dzimu rinosarudza tinoti mwoyo wakachena, nekuti dzimu kana tichiri kudana mukati memusha, dzimu ndimadyisi. Aringosviki chero parangoda kusvika. Asi tiri kungomuka vamazuva ano, munhu anongomuka paanoita achingoti ndaane mudzimu. Ndarota ndichinzi mumusha mudai, ndanzi mundibikire doro, ndanzi mundiitire zvino. Imi mongoteedzera zvarehwa nemwana mukati memusha. Asi hatina kumbomubvunzawo kana kutsvaga kuti ambogara paari ndiani, ambobva kupi kuti azotiudza nhasi kuti paane vakweguru vagere muropa rake. Zvinova ndo nhasi zvatambudza nyika yeZimbabwe. Vamweni vari kuenda kumatare vachinotsvaga rubatsiro. Ndo zvawamboreva zvawabva kutaura. Kune vamwe vari kuzodzoka voti tiri kubirwa. Unotadza neiko kubirwa kana uchienda kumunhu asina chaanacho, ari kusenzesa ruzivo rwezvaakamboona kana zvaakanzwa. Zvichida waitumwa nasekuru kuti manya nebadza unondicherera gwenzi rakati, ropiwa musukuru uchiona. Enda unotora chakati murwisi chopiwa musukuru uchiona. Iwe ruzivo rwuye ndo rwawakutora, ndo rwawakusenzesa kune vamwewo vanhu. Zvopesana nedambudziko randafambira, nekuti handina kuvhenekwa chandafambira mumatare, asi munhu ari kusenzesa experience. Alright gogo, ndimbokubatai muromo zvishoma tichiri panyaya yedzimu ipapo. Matimi midzimu munhu akaparara kare anodzoka pamunhu. Takanangana nemi nekuti ndimi watinawo pano. Tingada kunzwisisa kuti chinosvika pamuri chii, uye sekunzwisisa kwamakaitawo ndiani kubva kumashure. Ini ndigere pandigere pano, rangu zita rekuberekwa chairo ndinonzi Paida. Asi nhasi muchinzwa kana kuti vari kundiziva kana vari kundiona, vari kunzwa
ndichinzi gogo gona revaroi. Alright. Gogo gona revaroi ndodzimu rinosvika pandiri. Alright. Saka rega zvichireva kuti dzimu rinokwanisa kungosvika pauri munhu uyo akafa aine mamwe mabasa aibata kumashure here, kana kuti chero anga asina zvaibata rikangoya riri dzimu zvorati kuti watochiremba. Rega ndipatseketudze ndichiti ndinoda kudayira rangu ndakazvimiririra nekuti andigone kupindura kwedzimu raka anonzi akaparara mumusha kana ukwaningi asina kumbobvira akaita basa rematare rozonzi ramuka nhasi raakushanda pauri andigone kuripindura. Ini gogo vandiri kutaura nezvavo vanonzi gogo gona revaroi basa ravaita raiva rekubatsira mwere mumatambudziko akasiyana siyana. Zvingave urwere, zvingave zvemabasa, dzingave tsari, vangave vanorasika njere chaiwo, vangave vanoda mbereko vari kutsvaga vana, dzingave dzimba dziri kuramba kumira zvakanaka. Takakura tichiziva tichinzwa kuti mbuya ndo basa ravaidini. Ini tigere pandigere pano vandinodana kuti gogo gona revaroi ini nemeso andina kubvira ndakavaona. Alright. Saingova nhoroondo dzatainzwa mukati memusha kuti maiva nambuya vaiva muno vaishandira rechivanhu. Alright. Ayo ipapo manyatsokupa patsanura zvakanaka gogo. Pane mubvunzo unowanzobvunzwa nevazhinji vanoona chivhitivhiti. Mazuva ano tichirarama zvakuita sekunge kubatsira vanhu kuburikidza nematare zvareruka nekuti tinoona vasikana vachiri kukura angava ma18 years to 20 years vari kuenda kwavari kuti kumanjuzu kumvura asi chinangwa ndichinzwisisa chavari kufambira kumvura zviri kuita sekunge vari kuenda kunobikwa zvimwe kuti vayemurwe nevarume vakawanda. Asi ndichiona futi apaperi mwaka ndona vakufemba bute, ndona vakutotanga futi kuita matare. Asi pamapatsanura emimi mati chinonzi dzimu munhu akafa anosvika pauri otanga kubata basa rematare. Zvino apa nemubvunzo futi uri kuti ko vari kuenda kumvura kumanjuzu ozodzamara akubata rematare akufemba bute uye zvinofambiswa sei paveko? Iko zvino zvazvakuita vazukuru vangu munyika mazara varapwa vakasiyana siyana. Haunzwisisi kuti vana mumatare vari kumboatekaidzirwa sei, zviri kumbofamba sei, nekuti ko zvino chero chana chichiri kubuda dzibwa wakuona chichisveta bute, chiri kuenda kuchikoro, chiri kuenda chakatakura kasha, ari kuputa bute, akutaura kuti ndine mweya wenjusu ugere pandiri, ndine vasikana vemadziva vanonditevera. Asi vamwe nocho tikazovatsvaga ndidzo pfambi dzadai kutekeshera kunze, dziri kudai kunetsa, vakutora varume vevanhu, vakuita mimba, vari kubvisa vachirasa vana, zvichiburikidza nekutengera midzimu kwavari kuda kuita. Mimweni midzimu haina kuchena. Ramanjuzu rimweni racho rinenge rakasviba, asi isu vana vakuzvitushaidza kuti nekuti ndangonzi ndine ramanjuzu, nekuti munhu akangozora mafuta iko zvinarikwa, akangotsvukira chete, akangoiswa zvinoyerera izvi, akutonzi ane chinhu. Ane manjusu. Iye kungonzwa kuti watoona manjusu akutotsvaga chikasha. Wakuti nyangwe mugere muzviguruguru muri kuenda kwamuri kuenda, chero ari kufamba ari ndimo mumabhawa mavanenge vari, usiku vanenge vari kumabhawa, masikati vari mumatare hanzi vari kushandira. Saka hatichanzwisisa kuti zviri kumbofamba sei, zviri kumbobva papi zvichitangira papi, nekuti chero nesuwo takutoshungurudzika kuti manjusu amazuva ano ambova manjusu akaita sei, akubata vana vedu. Nekuti kana takatarisa tinenge takuti akasviba haachina kuchena. Manjusu akachena haaite kuti uite chipfambi, anokubatsiridza kushava zvakanaka, kutsvaga mari, kuwana mabasa ane mari. Ndozvatinenge tichitarisa kuti vana vange vachiita kana anzi ane manjusu ari paari. Alright. Muri kunyatsokupatsanura zvakanaka gogo. Taibata nyaya yemanjusu. Inenge yajeka kune veruzhinji vari kuona achivhitivhiti chino. Pane imwe nhau iri kunyanya kutenderera mumadande mutande yatiri kungonzwa kunzi azoonekwa akadai. Pane nhau iri kuitika yengozi. Tiri kuzoona achinzi amomoterwa nenyuchi ingozi chakati. Toda kuti mupatsanure chinonzi ngozi chiriko here gogo, uye chinotanga sei, uye chinorapwa sei?
Ini mhinduro yandingakupa ruzhinji rweZimbabwe mukuzivawo kwangu kana mukufunga kwangu ndechekuti ngozi iriko zvechokwadi vazukuru. Ngozi kune vamwe vanhu vakaparadzwa kare kare chisi chinonzi hachiere musi wacharimwa. Tikauraya munhu gore rino hatitarisiri kuti abva amuka gore rino. Zvichida ngozi ichazobata kuzvana zvezvana zvako. Asi ngozi inouya mumusha ichitaura. Inogona kuti panowanikwa mwana anorasika kana njere, asi ane mavara aanenge achitaura anobatika, anoratidza kuti kumashure kune mhaka yakadini yakaparwa. Ndiyo tosumuka tofamba nepwere totsvaga kuti chii chaari kumbotaura, zviri kumbobva papi zvichigumira papi. Kana tabatsiridzwa todeedza matsimba tofamba nepwere ichititungamirira, ngozi inokutungamirira yoga kunosvika payakaparwa. Toenda mumusha wavakaparirwa mhaka. Mushonga wengozi vasukuru kuiripira. Haugoni kuti mumusha menyu mune ngozi ndokuti enda unotina mombe 27 uye nadzo pano nditsipike ngozi iri mumusha mako. Hakuna ngozi inotsipikwa, asi ngozi, mushonga wengozi kuidini? Kuiripa. Munonogara pasi nevaridzi, zvamarevedzana nevemumusha ndo zvamunovapa kuti musha ugone kufamba zvakanaka, pwere dzigone kusunungurwa. Saka zviri pachana kuti majekesa kuti chinonzi ngozi chiriko. Ngozi iriko vasukuru. Papatsanurwa zvakanaka veruzhinji vanga vaine mibvunzo pamusoro pechino chinonzi ngozi. Nekuti pane vamwe vakuru mune zvemweya vakambobuda kumashure vachitaura kuti no, hakuna chinonzi ngozi, wafa. Zvino pano manyatso kupatsanura chiremba. Mweya wengozi musukuru chero mubhaibheri kana muchirirava kune vanorurara. Abhero chaiye akaenda kuna Mwari akandokumbira kumutsirwa ropa rake kuti anomukira vakanga vamuparira mhaka. Saka mweya wengozi uriko, zvagara zviriko kuchivanhu kana kuchitendero, zviriko kune vanozvitenda. Ndinoimba kuti muri kudzidza, muri kunzwisisa. Chiregai tiende pamubvunzo vazhinji manga makamirira kuti bvunzo kwata seushu. Gogo, tiri kuona mazuva ano mavhidhiyo ari kutenderera. Tichizoona vanhu vangava vari mudare kana kuti vabatwa vari pamubhedha vari pai vachinzi wanikwa vakanamirana nechikamu cherukawu. Toda kuziva kuti ndeapi mashoko enyu tichipatsanura chinonzi rukawu chii, uye kunamirana kwavari kuita mungava mudare kana pamubhedha zvingava zvichifambiswa mune gwara rakanaka here nana chiremba uriko mazuva ano, kana kuti divi renyu munozoonawo sei gogo? Ini ndingati muchidimbo ndine vandinoonawo vanosangana nematambudziko aya vachitekaidzirwa matare avo mune mamwewo matare. Ndinenge ndinotori negadzo nemubvunzo mupfungwa dzangu, nekuti isu kana takagara mudare muchikaranga tinoti dare hariitirwe upombwe, mudare hamusanganirani vanhu. Zvino taakuona vechizvino zvino vanhu vanouya vakatakurwa, mwari pasi mwari pamusoro, vachiskoradzikwa pabonde mudare muno. Mbuya vanzi vakagadzira vanhu nerukawu, vanhu vanamirana vauyiwa navo mudare. Ko isu tiri kuti mudare hamunyenganiranwe nevanhu nekuti dare rinosviba. Ko sei tiri kutakura vanhu vakanamirana vari kuvaka bonde tichiuya navo mukati medare? Tikubata zvakanaka gogo. Saka zvichireva kuti kune vanomboona zvivhitivhiti vachiona chimisikidzo chekunzi munhu akatakurwa mota achiswa mudare, chiremba tichivaona vachibata basa. Imimi muri kuti zviriko here kana kuti hazviko? Ndoba ndiri kuti ndiri kutoitawo mubvunzo kuna nazviremba vari kuita basa iroro kuti vari kumbopafambisa sei, kuti vanonzi vagadzira rukawo vanhu vanamirana. Ko tiri kudii kunamanura vanhu vari kunze vozopinda mukati medare, kwete kuti tinotora upombwe zvakafanana nekuyazopomborana muno mukati mechinyi medare. Isu tinoti kupomberana mukati medare tiri kusvibisa matare. Ino inzvimbo yakazodzwa, haiitwe zvebonde asi kuri kuya vanhu vachiita bonde. Alright. Maisa patsanuro yakachena gogo kuona nevaroshi. Veruzhinji vari kuona chivhitivhiti, vamwe vanonokerwa zvimwe nekukurukura nemi vachikubvunzai mega dzimwe mibvunzo dzandasiya pano. Tichanyora nhamba dzagogo pasi, kana mine dzimwe mibvunzo dzekubvunza munovabvunza, munofona panhamba dzavo, kana vaine mukana vanokupindurai motaura navo muchibvunza pane zvimwe zvamangada kunge muchibvunza. Gogo, iwo mukana vandakupai ibhonasi yanguwo.
ndeapi mashoko amungada kusiyirawo kune vari kuona chivhitivhiti, vanga vari kunze kwenyika, vanga vari muno muZimbabwe, maererano nematare ekuno kwenyu? Zvakanaka vazukuru vangu. Ini chekutanga ndinoti kuvazukuru, hazvinei kuti uri kupi. Kwese kwauri chekutanga, muzukuru wangu, pauri pose unobatsirwa uri pauri ipapo. Tine yatinoti tinobatsirana one on one kuburikidza nepachimbozhanhare chedu. Tinoti kana taitirana matare, taona dare redu rakajeka, unotumirwa mushonga chero uri kwauri, hakuna nzvimbo isingasvike mushonga. Chepiri ndinoti kune vafamba vamhemhaira matunhu namatunhu, sezvo pasi raipa n'anga dzangova pese pese, sekureva kwatamboita kuti vamweni vakuti ini ndakamboshanda nagogogo narevaroi ndikaona zvavaita, zvese zvavaita indakazviona, ndinogona kunotanga kumutsa rangu dare nhasi. Akutomuka akunodedzera kuti ini ndinonzi gogogo narevaroi original. Vatogogogo narevaroi original ndo vakutoshandira pwere kuburikidza nekunge vachishanda vari makumbi wemudare. Zvino ndiri kuti kune vamwe vakaenda matara akafanana neiwayo, kune vamwe vari kufona muzvivhitivhiti umu vachipa vanenge vachikomplaina kuti gogo takaendawo kwagogo Ningi kana ndekwasekuru Ningi, takasvika unongosvobvunzwa uri kushoko kuti dambudziko rawafambira pano nderei, wobva wataura kuti hanzi wakabirwa here kana kuti uri kurwarirwa here kana kuti chii, ndezvemusha here. Aiwa, ini ndiri kufambira ndakatorerwa zvinhu zvangu zvakati nezvakati nezvakati, wonzi garapo. Muzukuru wagogo kana muzukuru wasekuru wopinda mukati, odzoka osvika zvanzi nasekuru ndoda 800. Iwe nekuda kwokuti uri padambudziko, hausi kuziva kuti rubatsiro rwandiri kuwana ruri kufamba ruri kuenderera mberi eka ndo pazvagumira. Unoverenga yaunayo wopauya oenda mukati, odzoka akakutakurira tutsapo twaakabata, zvanzi nasekuru enda unosenzesa makwenzi ayo. Sekuru hauna kuvaona, dare ravabhadharira mari yedare hauna kupinda, wangosogadzikwa kushe uko, wapiwa makwenzi wanzi enda unoashandisa. Ndiri kuti kune vazukuru vakafanana neivavo vakasara vane nyota, vakaitirwa zvavasina kunzwisisa kana kugutsikana. Aiwa, zviro zviedzwa vazukuru vangu. Chimbosvikaiwo mudare ragogo, tomboonawo mashandiro nemabatsirirwo kuti kwatiri kuenda hatigone kubatsirika here zvakasiyana nemamwe mabatsirirwo atiri kudini, atiri kuita kwatinobva. Nekuti vamweni vedu vakurasa tariro, vanhu midziyo iri kuparara, vana vari kuparara, madzimai dzimba chaidzo dzaparara vazukuru. Vakadzi varita gumbomba gumbo panze, varume varita gumbomba gumbo panze, vakadzi vakuparika, varume vavanoda, varume vakuita vakadzi vavanoda. Asi vanhu vaneta, vaora mwoyo, havachakwanisa kuramba vachiuya kumatare kuzobatsirwa kuburikidzawo nekwaakamboenda akanobatwa zvaasina kugutsikana nazvo. Kunova ndo vanhu vamwe chete vatiri kurevedza vaye kuti vamwe vakakura vachigara nana mbuya kana nana sekuru vachiona zvinhu izvi zvichiitwa mudare. Vanhu nhasi vakusenzesa yatinoti experience sekutaura kwandamboita kuti ini ndinozvigona, uyai. Akuenda kuye chabuda hapana, mari yaparara. Zvino taakuvengwa tese nekuti takuita ngetose ndo mabasa atinodini atinoita. Asi ndiri kuti kuna anoti ini ndatenderera tsoka dzapera, ndaenda kumasvikiro, ndaenda kunobatsirwa kungave kumaprofita, ndinoti usagumire munzira kana kupera tariro, imbotsikawo mudare magogo, tomboonawo kuti zvinoramba here zvakafanana kwawakabva nepano. Alright. Hey, gogo vanotseketudza ivava. Gogo ndokutendai nenguva yenyu yatanga tinayo. Muchatiregererawo nekukudyirai nguva refu yakadai. Tichikurukura neveruzhinji vabatsirikana. Wakasununguka zvako kubvunza mubvunzo mungava mucomment section, kukomenda maonero ako nenhau dzese dzitaurwa nagogo kubva tichitanga dare, kubva tichitanga hurukuro yedu kusvika izvozvi tichipendera. Makasununguka zvakare kushare video rino, kuzoratidza wasavira kuti ano pawaibvunza paya uchiti matare anofambiswa sei, pana gogo wandanzwa achitaura ari pano, chimbonzwawo zvakaita seizvi. Nyaya dzemanjuzu dzabatwa, nyaya dzekunamirana dzabatwa, nyaya zhinji wadzibata, nenyaya dzekuti mudzimu chii wadzibata. Wanga uri mufaro wangu kuva nemi pano paChibanda Media, ndichikuoneka ine mufaro, ndichiti goodbye.